Maswera sei vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose ikoko kwamungava muri kumativi mana enyika. What are your plans for Christmas? Please do tell us in the comment section. Regedzai vatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi muri sei mukomanashi? Inini ndigere hangu kuno kuchando nemhuri yangu. Takauyawo kuno kune maCOS akati kuuya awa. Confession yangu confession kangu kadiki hako mukoma. Murume wangu ane dambudziko rekusada kutumidzira mari kubatsira hama dzangu, kunyanya paya panonzi paita urwere kana rufu. Mukoma even ruri rufu rwemunhu wepatyo anenge otaura as if ukama hwacho ndehwekure. Ndakabva mukushaikirwa nestep brother yangu last month. Mukoma, mwana waamai vangu chaiye, asi tainge takasiyana hedu vana baba vedu. Step brother yangu uyu akazokura kubva kusecondary school age ave kuchengetwa kumusha kwa baba vake, asi aipota achiuya kumusha kwa amai pamaholidays. I have an older sister anewo baba vake. Mukoma, asi mukurerwa kwedu taingoziva kuti tiri masiblings tichitodanana zvekudaro. Ndakarwadziwa mukoma pandakanzwa kuti ainge akuvara mubus accident zvakaipisisa. Akangogara muhospital for 3 days achibva ashaya mukoma. Nemamiriro akaita zvinhu muzimu, mukoma aingoitawo zvekiyakiya se zviri kuitawo vazhinji, asi hatingati upenyu hwake hwainge hwakasununguka. Ndopandakanzwa murume onditi, zvauriwe uri kuda kutotenga nhamo iyi kuita yako. Hanzi nekuti haasi wemumusha menyu, hama dzake ndo dzinofanira kumiramira. Nhai ndeipi imwe hama yemunhu inopfuura mwana waamai vako? Mukoma, ndakabayikana pakati pemwoyo apa murume aisada kuti titumire mari yakawanda. Hanzi kana tikaita 50 US haambotadzi kuvigwa. Vanoona zvekuita kumusha ikoko. Apa kumusha kwacho kwaitonzi kana nyaya yecoffin yanga iri kutonetsa. Hatisi vanhu vane mari mukoma, asi taikwanisa kuita masacrifice mukoma. Handiti ndihwo ukama hwacho here? Saka inini ndakataura nalandlord wangu nekuseri kuti taita dambudziko, akabvuma kutambira rent half, asi saka ndichazotopedzisa balance yasara iwo mwedzi uno. Secret yangu iri pakuti zvandakaona kuti landlord anogona kutaurika naye, ndava kutopota ndichiita madhiri angu kana zvikanzi kumusha kune zvaitika, nekuti ndakanyara mukoma kuudza amai kuti tainge tatumira $50 chete yechema yehanzvadzi yangu, ndichiziva mamiriro anenge akaita zvinhu. Handizivi kuti mumwe wangu kuomera here kana kuti kusangodawo kubatsira hama dzangu. Kukawana chinoitika kwavo mukoma, ndinotora mari kuakaunti kwangu kuti titumire vanhu vabatsirikane, ndisingamboverenga kuti tashandisa mari yakadii. Ndinoona sekuti kuva kwedu kuno zvakatoitika kuti tive mupozisheni yekukwanisa kubatsirawo vamwe mukoma, especially pamacrisis like urwere nerufu. Please post my own story. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvino apa kana pava kuda kutanga kuitwa madhiri nalandlord, mainzwawo here iyo? Hanzi ndichange ndichizotanga kuita madhiri nalandlord vangu ndichitotumidzirawo mari kumusha. Pakaipa asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi henyu mukoma, ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa, uye nemhuri yangu tigere kunoku kuAustralia. Tava kuda kutokwanisa 10 years tiri kunoku. Nemudzimai wangu tava ne15 years kubva zvatakatoroorana, and all along ndanga ndichifunga kuti tigere hedu zvakanaka. Ndine zvandakasangana nazvo mumba, iwo masvondo 2 apfuura awa, zvakandikatyamadza
uye handina kugutsikana netsananguro yandakazopiwa nemudzimai wangu. Saka 2 weeks ago ndainge ndiri pamba hangu nemwana wedu last born ava ne8 months, sezvo rainge riri day off rangu. Uyuwo mudzimai wangu ainge ari kubasa hake, saka mwana akakandidzira katoi kake kaaitamba nako pasi ndokubva kapinda pasi pefiriji. But ndakatadza kuchisvikira chitoi chechiya kuti ndinge ndichikatora katoi kaya neruoko. Ndakatomboda kuita nhongo dzekuti ndingakatora, but ndakazongoti regai ndiite zvekuzhuva firiji, kuibuditsa painogara kuti ndikwanise kutora katoi kaya. Ndipo pandakanzwa kuti pane chinhu chadonha kumuvha kwandaita firiji. Mukoma ndipo pandakasangana nechibhodhoro chakanga chiri kuseri kwefiriji chiine zvinhu zvairatidza kuti mushonga yechivanhu. Zvinhu zvacho zvakanga zvakaita kunge midzi, so yakaputirwa mumashizha akaoma nezvaiita kunge bvudzi remunhu raingoflota mumvura yainge irimo, nechimucheka chitsvuku changa chakasungwa-sungwa nezvimapfundo. Ndakavhunduka nazvo uye ndaisambotarisira kuona zvinhu zvakadaro mumba medu. Saka madhamu pandakazovabvunza apo pavainge vadzoka, vakarakidza kuvhunduka ndichivaratidza chibhodhoro chacho. Vakabva vanditi wainge uri mushonga wavo wavakatumirwa navatete wavo kubva kumusha. Hanzi waiva mushonga wekuvabatsira kurara, nekuti kubva pavakasununguka last born yedu uyo ava ne18 months vanga vari kuita dambudziko rekutadza kurara zvakanaka. Zvinova zviri zvinhu zvandiine doubt nazvo kusvika nanhasi mukoma. Saka pane cousin brother yake igerewo kuno kwatiri, ainge akamboenda kuZimbabwe nemhuri yake muna August. Saka hanzi ndiye akauya nawo mushonga uyu. Ndiri kutadza kuzvigamuchira nekuti haana kana paakambogara andiudzawo kuti ainge ari kunetsekana nekubatwa nehope pa18 months dzose idzi mukoma. Koseiko akanga akaita wekuviga mushonga wacho? Seiko wakanga wakaita zvekuhwandisiwa? Ndakabvunza kuti ko akadii kumbonoona vana chiremba kuno, asi akanditi hadi mishonga yechirungu nekuti inonzi iri addictive. Naye ichokwadi here? Iye mudzimai wangu munhu anotova nechinzvimbo kuPentecostal church yatinoenda. Ini hangu handisi that serious nezvechechi, ndinoenda hangu asi ndezveapo nepapo. Handisi hangu opposed to mishonga yechivanhu, asi macircumstances acho ari around uyu ari mumba mangu ari kuita kuti ndinyumwe nekutadza kugutsikana neexplanation yandakapiwa nemumwe wangu. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vandibetserewo ndiwane kunzwisisa kuti chingava chokwadi here ichi. Nhai vedare, ini hangu ndiri kufunga kuti ndiri kudyiswa kana kuti hamenowo rimwe basa remushonga uyu risinei nezveutano hwemumuviri. Zvandakaudzwa namadhamu izvo zviri kundirambira ini. Hapana hapo wandati ndaudza pamusoro penyaya iyi. Ivo Tsano, cousin yemudzimai wangu, akanzi ndiye akatumidzirwa nemushonga. Handisi kuona ndichigona kuvabvunza, ndiri kutotya kuvatanga savatezvara. Ndivo vanomirira sababa, sezvo mumba memudzimai wangu vakabarwa vari vasikana chete. Asi pachangu hangu ndiri kuona sekunge ndanga ndichidyiswa ini, asi hameno kuti ndingazivawo sei kana zvandakaudzwa zviri izvo zvechokwadi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndiri kuAustralia, ndakasanganawo nechibhodhoro kuseri kwefiriji. Zvakangoma hazvo veduwe, kuseka nhamo serugare. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Do you think kuti vanzvadzi vedu ava vari kudyiswa here? Hanzi kana munhu uchidyiswa, kunyange ukatoudzwa nevanhu kuti iwe shamwari uri kudyiswa, hanzi unotoramba kuti no, handisi kupiwa mupfuwira ini. So maybe mukoma hamusi kudyiswa after all, but zvinongotyisa man. It is really scary kuti unongosangana nezvibhodhoro mumba zvinenge zviine vhudzi revanhu. Hameno kuti zvinoita here kuti mukoma vedu ava vange vachibvunza vatezvara kuti ishuwa here kuti
pamakadzoka kuno kuaustralia muchibva kuzimbabwe mune mushonga wamakabatisiwa. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, please post my story, chitupa changu vigai. Ndiri musikana nemakore 28. Ndakaitawo kosi yangu yetourism and hospitality pane imwe polytechnic college yemuno muzimbabwe. Kumba kwedu tiri vanhu vari average nekuti vabereki vangu mateachers vose, so my parents can only afford the basic needs in life. So makanditarisa mukoma, ndiri musikana akaumbwa zvakanaka chaizvo uye chiso changu hachishoreki. After ndapedza kosi yangu ndakabva ndawana basa pane imwe hotel muHarare. So this hotel is one of the best hotels in Harare zvekuti panouya matourists uye zvekare business people, politicians nembinga dzakawanda. So last year pahotel pedu paiva neconference yeimwe company hombe chaizvo ine mabranches munyika dzakawanda. So tinopiwa marooms ekucleana and ndakabva ndapiwa room iyi yaiva nachairperson wecompany iyi. So I was cleaning makuseni, akadzoka akati aiva akanganwa diary rake, fine, zvinhu zvaada kupresenta. So akabva atora ndokuenda, but matarisiro aakandiita handina kumanzwisisa. So vakazoti vapedza around 4, he requested for dinner yake in the room and ndikanzi ndiende nayo since I was responsible for his room, but chakandishamisa he ordered food for 2 people. Pandakasvika nefood yake akabva ati ndigare ndige ndichidya naye, but ndakaramba. He insisted ndokubva ndazodya naye. So akandiudza kuti aiva anakirwa neni, so iye ainge achindida, but inini ndakaramba nekuti I was not his type. Aiva munhu ainge aine mari plus he was way older than I was. So ndakabuda ndokubva andipa $100 akati ndigotenga airtime. So ndakabva ndatorwa mwoyo kuti ndigodanana naye kusvika panopera conference yavo ndobva ndasiyana naye. So ndakabva ndatanga kudanana nababa ava, but handina kuzovaramba pakapera conference yavo nekuti vaindipa mari yakawanda zvekuti kana motikari ndakatenga within 2 months. So ndakazofunga kuti baba ava vanogona kundisiya, ndokubva ndaenda kune vamwe madzimai vemulocation medu. So madzimai vakabva vati ndaizofanira kuuya neurume hwake kuti vandigadzirire relationship yangu nababa ava. Izvi hazvina kunetsa nekuti taishandisa dziviriro. So patakaita bonde ndakabva ndatora protector ndokuenda naro kuna madzimai vakandigadzirira munamato. So after 3 days baba vaya ndakabva ndavaudza kuti handichadi kuita girlfriend nekuti anytime munogona kundisiya, but vakabva vanditi so kuti ndione kuti wava serious. Vakabva vandiisa pawill yavo, vakabva vatoisa dzimba 2 muzita rangu, zvakandishamisa. So now ndatova nenhumbu ine 5 months kuti ndivaitire mwana, so that handizotorerwe maproperties, plus kana vakazofa mhuri yavo haizorambe kundipa upfumi nekuti ndinenge ndiine mwana wedzinza ravo. Chimwezve chakaitika mukoma ndechekuti ndanga ndagaraka ndiine munhu wangu wandainge ndichifambidzana naye. So munhu wangu uyu mukomanashi hatina kana kumbogara takarambana, tichiri kungodanana. Iwo ndakagara naye pasi ndikabva ndati listen ye shamari, iwe sezvaunongoziva kuti iwe ukubasa hauende, you are still dependent on your parents, and all along I was the one who has been taking care of you because basa riri kuramba kutamba pane boyfriend yangu. Shamari otongozviziva kuti ndatova nemunhu wangu wandiri kugara naye, but mudhara uyu ndichigara naye, it is not like ndinomuda, no, it is only that ndoda kuti ange achindichengeta uye zvekare nekukuchengeta iwewe. So iye akabva ati it is okay. Zvatinowanzokuita mukomanashi ndezvekuti iye ane access, ane imwe friend yake ine pharmacy, saka anoenda kuya obva azonopiwa mamwe mapiritsi ekurarisa. So mapiritsi awa ndiwo mamwe acho andinozoshandisa apo pandinenge ndichida kuti boyfriend yangu inge ichizouya tinge tichizosangana pabonde even usiku hwose. Ndinongoisira dhara iri mapills ewawo ekurarisa overdose chaiyo mujuice, and when he falls asleep then we start to get busy. Then mangwana acho makuseni dzimwe nguva kana kuma3 anobva aenda mukomanachi. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungobuda ndichiti motikari yangu yafa nekuda kwekuti ndinoziva kuti mbinga yangu iyi ine nhungo dzekufamba. Saka anobva angonditi madam
motoenda kwamakanika. Saka when I get the chance mukoma ndinobva ndatotorana neboyfriend yangu tobva tatomboenda kumafaro. Asi chava kundibhowa manje paboyfriend yangu ndechekuti munhu wekuti ane usimbe, like he is a baby's mama, and iye anogara achingoda kuti ndige ndichingomupa mari. Saka zvava kundirwadza manje kuti apa ndiri kugara nemurume wandisingadi, ndotora futi mari yandinenge ndobva ndatora mari iyoyo yandinenge ndararirwa usiku hwose ndichishandwa nembinga yangu, ndobva ndapa mukomana wangu uyo. Naimi hamunawo here n'anga yamunoziva mukomanashe kuti ndinokwanisa kubetserwa nayo n'anga iyoyo? Ndobva ndaita kuti boyfriend yangu inge ichindifuratira. Ndichamudi zviri nani kuita boyfriend anenge aine mari, not kuti inini ndine mari, munhu wandiri kudanana naye anongoita zveurombe. Please ndibatsireiwo kana muinewo vanhu vamunoziva, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section yo. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so mukoma. Ininiwo ndine chikantini changu ende ndinoitawo zvekubika sadza. Saka there are some things that me and my husband have been doing. So me and my husband, when we were still in South Africa, we used to work at a certain restaurant. So that was when we raised some money ndokubva tazoya kuno kuzimu. Patakauya kuno kuzimu koma takatomborenta restaurant iyi ndokubva yatokura. Saka mistake yatakaita mukoma nekuda kwekuti tainge tangojairira upenyu hweku-South Africa hwekuti everything you do it by the book, mari mumabanks and everything like that. Saka mari dzakazoti dzava kuchinjwa mukoma, ndo patakabva tazoona kuti mari dzatainge tiinadzo mumaaccounts medu, mari iya yakabva yatongonyura, ndobva tasara tisina kana chinhu. Takatadza kana kubhadhara rent apa tainge tiine vanhu vatainge tichikwereta. Zvadaro mukoma, ndo patakabva tazowanirwawo space navatete vemurume wangu kumaindustriwo kunoshanda murume wavo. Tikabva tazotangawo kubika sadza ikoko, but competition yacho mukoma, it is just too much. Nerimwe zuva murume wangu akanonoka kudzoka kubva kubasa. This was after ini ndakasika kuchaisa because zuva acho iwawo ndainge ndiine pamuviri. Saka ndaikwanisa kungoshanda only half day, then ndobva ndazovasiya vachiseva macustomers. Saka vakauya mukoma vachinhuhwa mushonga, ndikabva ndati naimi zvamuri kunhuhwa mushonga? Vakabva vanditi ndanga ndaperekedza friend yangu. Ndikati koma kamamuperekedza kupi? Zvikabva zvanzi ndanga ndamuperekedza kuMbare. So vakaenda kuMbare kumba kweimwe n'anga mukoma. Mushure mekunge vabetserwa nasekuru vaya, hanzi iye akazoona friend yacho yava kupiwa mvura, achinzi mvura iyi pose apo paunenge uchibika unofanira kuti unge uchizoiisa mumvura uzanganisa ubva wazotanga kubika, uchizanganisa mvura iyo yezvitunha uye zvekare neimwe mvura yainge ichitorwa kuna mukuvisi yemasuweji mukoma. Saka I could not even believe it, but takazoti tava kuda kunobroka, murume wangu ndopa akazonditi friend yake yainge ichida kuti tinge tichienda tose kung'anga. Takabva tazoenda tose kung'anga mukoma, ndipo apo pandakatoona kutoti aikaka kweingawane zvachitori chokwadi ko vanhu zvavari kutobika nemvura dzekuna mukuvisi uye zvekare vachizanganisa nemvura inenge yashandisiwa pakugezesa zvitunha. Mukoma ndakabvuma ini. So nekuda kwekuti tainge tisina mari, because takanzi painge pachidiwa at least round about 200 and something US dollars, saka takangokwanisa kungotenga only 10 liters. Saka ndakatomboti apa tatambisirwa, tadyirwa mari nen'anga iyi, because kutenga mvura more than 200 US. But murume wangu akabva angonditi be patient. Mukoma takabva tachizoenda kubasa mangwana acho ndokubva tashandisa 10 liters iya. Takabika sadza runokwana irwo kuita rutatu, 3 times tichingobika sadza, tichitengesa sadza riya richipera, macustomers achingodzoka. Then takati tachaisa ndokubva tachizoenda kumba kwen'anga iya tikazokwanisa kutenga 20 liters. Kutaura kudai mukoma Nash, each and every week tiri kushandisa 40 liters
dzemvura dzinenge dzakashandiswa kugezesa zvitunha. Ini hangu ndakaramba kuti tinge tichizosanganisa mvura yatinenge tatora kuna mukuvisi tosanganisa nemvura inenge yashandisiwa kugezeswa zvitunha. Zviri nani kungoshandisa mvura iyoyo inenge yangogezesa zvitunha zviri nani mukoma. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi zimba ratiri kuvaka mukoma Nash, even though tiine kakantini, but hapana chiri nani vahanzvadzi, kunyange mukati hamudi henyu kushandisa mvura yekuna mukuvisi. I think yekwamukuvisi itori nani than mvura inenge yagezeswa munhu akafa. Kuna mukuvisi iri nani. Hamene kuti vedare munozvionawo sei, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.